Aiwa, muri yeZimbabwe, muzuva ranhasi newspaper reAfrica Beauty Ruined rabva ranyatsobudisa pachena chokwadi kuti aiwa SADC yakangwara masteps ayakashandisa kuti idisguise Mnangagwa kupfurikidza nekumupa chigaro. Vaga vachiziva kuti vana Mnangagwa neZANU-PF vanoda kutonga, vakavapa chigaro as a disguise kuti vakwanise kupinda mavari vaone kuti vangaisa sema fresh elections munyika yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe, tinoti kana uchitanga kuona mavideos edu aiwa chibva subscribe kuleka pachene kutina on the bell icon tombochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa muri yeZimbabwe, tikuona kuti newspaper reAfrica Beauty Ruined rarikati the SADC secretary published that Zimbabwe is incoming chair of SADC with Emmerson Mnangagwa as the incoming chair of SADC. It's a game plan that saw Mnangagwa easily falling into SADC trick. When ZANU-PF started congratulating him for being the incoming SADC chairman, they were actually submitting their president to SADC due processes in the protocol. Sati tokuna kuti SADC yakashandisa brain ikati aiwa Mnangagwa agara anoda zvigaro saka gatimuite incoming chair weSADC, iye chair agara aripo. Saka pavangoona ZANU-PF ichimukongratulate nobva zaza kuti ai yatojihirai takuchikwanisa kupinda muZimbabwe timuisire mafresh elections. Saka tinoti kune macomplaints ari kubva kuZimbabwe kuti maelections haana kuitwa zvakanaka, haana kumita mastandards. Aiwa muri yeZimbabwe, timbotipai maonero enyu kuti munoti kudii pamusoro pezvaburitswa nenewspaper reAfrica Beauty Ruined, kupfurikidza nekukomenda, kulaika pachene nekusubscribe. Tosangana video redu rinotevera.